tino kutenda Mwari mangwana ne anhasi atinosangana zvakare muri Zimbabwe vatendi vose kumativi ose enyika kwamuri tinofara tichitenda Mwari vari kutichengeta nekutipa upenyu kutisanganisa panguva yekushumirwa kweshoko Mwari kudenga ngakukomborerei ndini wenyu Bishop AD Madawo President weAFM muZimbabwe ndinoda kuti titarise kubva kushoko raMwari murugwaro rwavaHebheru chapter number 12 paverse ya 24 verse imwe chete inoti iyo nokuna Jesu murevereri wesungano itsva nokuropa rakasaswa rinotaura zvakanaka kupfuura raAbheru imwe inoti zvinotaura rinotaura zviri nani kupfuura ropa raAbheru ndinoda kuti tigoverane mangwana neanhasi kubva mushoko raMwari iwe mutereri ukomborerwe iwe mutereri uitwe zvakanaka pamusoro wenyaya unoti iwo ropa rinotaura zvinhu zviri nani ropa rinotaura zvinhu zviri nani pano taverenga muverengi munyori kuvaHebheru chapter 12 achitaura pamusoro pekuti avo vanotenda takauya kuna Jesu takauya kugomo reZioni takauya kukereke yamatangwe iyo ine vane mazita akanyorwa mubhuku reGwayana takauya kuna Mwari takauya kusungano takauya kunomurevereri Jesu uyo anyorwa panapa achinzi takauya kumurevereri wesungano itsva nekuropa rokusaswa rinotaura zviri nani kudarika ropa raAbheru chekutanga chakada kuti chizikanwe navateereri mazuva ranhasi ndechekuti ropa rinotaura zvizive kuti ropa romunhu ropa rako rinotaura kana anachiremba vachida kubata hosha chirwere pamunhu kana achinge aenda kuchipatara vanotarisa ropa even muna chitwa postmortem vanosvika pakutarisa ropa iye atofa kudhara vachitsvaka chirwere chinotaura neropa ropa rinotaura kuti munhu uyu chirwere chiri mukati make chiri kumutambudza ndechakati nekuti ropa rinotaura unoziva kana uri pakati pavanhu vakashata vanobata zvinhu zvakaipa vane mifungo yakaipa pamwe evil intentions against iwewe unonzwa munhu akuti vanhu ava ndandisingavazivi asi ropa rangu raingotaura kuti panapa pandiri vanhu ava havasi raiti dzimwe nguva unosangana nemunhu achikusekerera munhu achikufarira pamwe ihama pamwe haisi hama pamwe kubasa kana kumaraini kana kuchechi asi unonzwa kuti you are not comfortable around munhu iyeye unonzwa ropa rako richitaura kuti this is an evil person dzimwe nguva usati wagamuchira nyaya dzakaipa kana bad news pane chinoitika mukati meropa rako pane communication inoitika pakati mukati meropa rako kana zvaitika unzwa munhu akuti asi ropa rangu rataura ndazvinzwa muropa rangu kuti ndichagamuchira nyaya dzakashata vanhu vazhinji vanoteverwa neminyama vanoitikirwa nezvinhu zvisina zvakaipa vasingafaririwi navanhu unonzwa achinzi uyo munhu une ropa rakaipa ropa rake rinoudza vanhu kuti uyu munhu ngavamuvenge ropa rake rinoudza vanhu kuti munhu uyu vanhu ngavarege kumufarira munhu akadaro dzimwe nguva une ropa rekungopomerwa mosva dzaasingazivi ropa rake rinotaura kuti ngaapomerwe mosva umwe dzimwe nguva uripo vaya vaakuti kana vachishanda namaoko akatengesa kana atengesa huswa atengesa zvisina basa unoona maoko ake abata mari unonzwa vakunzi ava ndeve ropa remari ropa rinotaura kune vamwe vokuti kana vakasvika panzvimbo vanongoita vatungamiriri kubasa unongotungamirira panharaunda unongotungamirira chii chaitika ava ndevane ropa reushe ropa rake rinotaura ushe ropa rake rinotaura utungamiriri pamo pataverenga pari kunzi kune ropa rakasaswa pane ropa rokusaswa rinotaura zviri nani kudarika ropa raAbheru
Regaiti motanga kutarisa kuti ropa raAbel chii chine chekuita chitaura nebhaibheri pamusoro peropa raAbel. Ukaenda kuna Genesis chapter number 4 pane nyaya yemurume unonzi Adam nemudzimai wake Eve vabuda mugarden of garden reEden. Bhaibheri rinoti vakabereka kana kuzvara vana vavo. Panguva yatiri kuverenga iyi tiri kunzwa nezva Cain akanga ari muhombe naAdam nununa wake. Vamwe vanoti vakomana vakanga vari mapatya, but kutaura ka kwevanzveri vamagwaro. Asi tozoziva kuti Cain naAbel vakange vari vakoma nomununa. Bhuku inoti vakaunza zvibayiro zvavo pamberi paJehovha. Bhaibheri rinoti Cain Mwari akasagamuchira Cain nechibayiro chake, asi akagamuchira Abel nechibayiro chakauya nacho. Cain akanga auya nezvirimwa zvakanga arima nguva iyoyo. Abel akauya nemakwai, akauya negwai, firstborn of his flock, pamwe chete namafuta mafuta emakwai iwayo. Bhaibheri rinoti Cain akabva atsamwa, akatsamwira mukoma wake, munumuna wake, akatsamwira munumuna wake. Kune vanhu vanoti kana waropafadzwa naMwari vanokutsamwira. Vanotsamwira kubudirira kwako, havafari. Vanotsamwira kusimudzirwa kwako kana une chipo chawinacho chakanaka chinokuita kuti zvinhu zvako zvifambe. Vanokutsamwira. Vamwe vanotsamwira kufara kwaunoita nomudzimai wako kana kufara kwaunoita nomurume wako, ugaro hwako mumba mako une vanhu vanotsamwa nazvo. Business lako parinofamba kune vanhu vanotsamwa nazvo. Munoziva mugara kwedu kune vanhu vanofarira kukuona uchishupika chete, vanofarira kukuona usingafari, zvikuru veukama, zvikuru vari pedyo. Apa tikuona Cain panzvimbo yekuti afarire kubudirira kwomununʼuna wake, panzvimbo yekuti afarire kugamuchirwa kwechipo chomununʼuna wake, zvakamutsamwisa. Rega ndikutaurire vane godo nevanotsamwa pamusoro pako, siyana navo, vaignore. Une uripo mumwe muimbi akamboimba kare akati ndichava ignore, vachaita wiki. Vane godo vaignore, vanokuvenga vaignore, vanotaura zvakaipa pamusoro pako vaignore. Mwari Bhaibheri rinoti iro yakasvika nguva yekuti Cain akauraya munumuna wake. Cain akaponda munumuna wake achimupondera kuti chipo chake chagamuchirwa naMwari, achimupondera kuti chipo chake chafadza Mwari. Rega ndikutaurire vanokuponda nevanokuvenga havakuponderi kuti uri munhu wakaipa. Iko kubudirira kwako, iko kusimudzirwa kwako kune vanotsamwa nako. Zvino auraya munumuna wake. Bhaibheri rinoti Mwari akati kwaari, waiteiko? Inzwi reropa romunumuna wako rinodaidzira kwandiri panyika. Inzwi reropa romunumuna wako rinodaidzira kwandiri panyika. The voice of the blood of your brother is calling unto me. Inzwi reropa romunumuna wako. Tinobva tadzidza pana pakuti ropa rine voice, ropa rinokomunikata, ropa rinotaura. Mwari kunoti kuna Cain, inzwi reropa romunumuna wako rinodaidzira kwandiri panyika. Zvino watukwa, wadzingwa panyika iyo yashamisa muromo wayo kugamuchira ropa romunumuna wako paruoko rwako. Kana uchirima ivhu haringakupi simba raro, uchava mutizi nomudzungairi panyika. Ipapo Cain akati kuna Jehovha, kurobwa kwangu kukuru, handikakutakuri. Tarirai, mandidzinga nhasi panyika ino, ndichavanda pamberi penyu, ndichava mutizi nomudzungairi panyika. Ani nani unondiwana uchandiuraya? Regai titaure pano kuti ropa raAbel radeurwa, ropa raAbel radeurwa, rakachema pamberi paMwari, rakadaidzira pamberi paMwari. Kunyange ukazoverenga kuna Revelation chapter number 5 kune pamwe panonzi naJohani, ndakaona inzwi paalta yaJehovha, ropa ravatsvene vakange vaurayiwa vhangeri richichema richiti iro kuna Mwari, ko muchatsiva riini vanhu ava vakatiponda? Muchatsiva riini vanhu ava vachatiuraya, vakatiuraya? Zvinoda kuti tizvizive kuti ropa rinotaura. Munhu achiri mupenyu ropa rinotaura. Kunyange warideura, rega nditaure vanhu, mukati menyika yekwedu munhu haangourayiwi senge uri kuraya mombe, munhu haangourayiwi senge uri kuraya
kuraya huku munhu anga haurayiwi kunge uri kuraya mbudzi nekuti ukadeura ropa romunhu rine zvarichataura kuna Mwari pamusoro pako rine zvarichataura pamusoro poupenyu hwako richitaura zvakashata richitaura zvakaipa zvino panapa zvinonzi chii toda kutarisa kuti ropa raAbheri raitaura chii ropa raAbheri raitaura kutukwa pamusoro pakei ropa raAbheri raitaura kuti iko nyika yatukwa paunorima haichakupi simba rayo haichakupi chibereko chayo ropa raAbheri raitaura kutsiva raitaura ngozi mupenyu waKain ropa raAbheri raiti iwe Abel nokuti raAbheri raiti Kain nemhaka kuti wandiuraya uchava mudzungairi munyika iwe Kain nemhaka kuti wadeura ropa rangu ropa raAbheri rinoti uchava mutizi pamberi penyika unoziva mudzungairi Bible rechinongoti a vagabond mudzungairi munhu asina pake mudzungairi munhu asina chake hapana chaanobata chinoendeka ukamuona ukaritsarisa meaning yaro kubva kuchiHebheru roreva munhu anongofamba rwendo asina kwaari kuenda unongofamba chete asina kwaari kuenda kune vanhu vafamba nzendo dzema 70 years asina chaakabata muupenyu hwake imba hana vana hana kana ainawo vazere munyika yose hana kana mbwa hana kana kiti hana chinonzi chake upenyu hwake ndokudzungaira chii chinenge chaitika zvakawanda zvinenge zvakonzereswa asi panapa raAbheri zvaitika kuna Kain zvakakonzerwa nekudeura ropa remukomana uyu anonzi Abel ropa raAbheri raiti iwewe uchava mutizi munyika ropa raAbheri raiti haumbofi wakawana rugare ropa raAbheri raiti kwese kwaunoenda iwe uchaurayiwa rega nditaure nehama yangu kana wakadeura ropa romunhu kune ngozi inotevera pamusoro pako dzimwe nguva inotevera dzinza kune vana vari kutambudzika nhasi nekuda kwemadzibaba avo vakadeura ropa ravanhu kune vanhu vari kushupika nhasi nekuda kwehama dzavo dzakadeura ropa ravanhu ropa iroro rinongotaura pamusoro pavo kudzungaira chete ropa iroro rinotaura rufu chete ropa iroro hapana pavanogara nemadzimai zvichiendeka hapana chevanofata namaoko chinofamba nekuda kweropa revanhu ravakadeura rega nditaure nyika yezimbabwe ropa romunhu harienderi mahara ropa romunhu harienderi mahara haudeuri ropa romunhu zvoita senge wauraya huku kana uraya mombe ropa romunhu rinotaura tiri kuzviona panapa ropa raAbheri rakataura ropa raAbheri rakadaidzira ropa raAbheri rakadaidzira kuti iwe uchava mudzungairi nekuti wadeura ropa zvino panapa pari kunzi pane ropa rokusasa rinotaura zviri nani kudarika ropa raAbheri ropa rokusasa rinotaura zviri nani kudarika ropa raAbheri ropa rokusasa iri iropa rani toda kufamba zvishoma nezvishoma timbotaura pamusoro peropa rokusasa paunotarisa Bible rega nditaure hama dzangu dzikunditeerera mangwanani ano kuti Bible from Genesis kusvika pana Revelation inyaya yaJesu Kristu nekuponeswa kwavana vavanhu Bible inyaya yaMwari neplani yake yokusunungura nekuponesa vana vavanhu chekutanga ukatarisa Adam naEve pavakatadza mugarden reEden Mwari wakanga akati musi wamunodya muchero uyu muchafa rufu you will die indeed nechizulu vanoti uza kufa nokufa that means double death asi tinoona Adam mushure mekunge atadza Mwari wakamunzwira tsitsi Mwari wakada kuradza nyika plani yake yeropa rokusasa ipapo bhuku inoti Adam atiza pamberi paMwari Adam awanda paanodanwa naMwari unoti ndatiza nemhaka yekundaona kuti handina kufeka handina ndakashama pamberi penyu zvikanzi wazviziva sei asi wadya kani muchero womuti wandakati usadya story yaAdam munoiziva asi Bhaibheri rinoti Mwari wakauraya mhuka isina mhosva ropa remhuka iroro rikadeuka mhuka iyoyo yakafa panzvimbo yaAdam naEvha Adam naEvha ndovafekedzwa zvikumba zvemhuka iya kuti kushama kwavo kusaonekwa tiri kuona plani yaMwari yeropa rokusasva tiri kuona plani yaMwari yeropa radeuka rinodeukira munhu ane mhosva
kuitira kuti rake rege kudeuka unobva ashongedzwa Adam na Eva nekuda kuti kune mhuka isina mhosva yadeura ropa rayo. Tinotarisa ropa rokusaswa pana Exodus chapter number 12 pane nyaya vana vaIsraeri vatambura munyika yeJipita vari varanda navatorwa vashungurudzwa munyika yeJipita vashandiswa vari maslave. Bhaibheri rinoti Mwari wakatuma Mozisi kuti enda unovaburitsa, enda unovasunungura vabude munyika yeutapwa. Ndarangarira kuchema kwavanhu vangu. Ndimwari unorangarira, ndimwari unoziva, ndimwari unoona, ndimwari une hanya. Bhaibheri rinoti taurira kuti vana vaIsraeri Mozisi atuma muIjipita kune minana yaakaita yekushandura mvura ikava ropa, asi hazvina kushandura chinhu. Mozisi akadaidza inda dzikaruma vanhu asi hapana chakachinja. Mozisi akadaidza madatya akapinda mukati menyika, hapana chakachinja. Kukavapo rima rimwe zuva rakaita 3 days 3 nights, vanhu Bhaibheri rinoti pakaita rima rokuti havaigona kuonana kana rima rinobatika riya, asi hapana chakachinja, havana kubuda. Asi pekupedzesera zvinonzi naMwari zuva rekubuda kwavana vaIsraeri rasvika munyika yeJipita. Zuva rokubuda kwavo rasvika. Vachabuda sei? Minana yaitiwa, mabasa makuru aitiwa, asi hapana abuda. Varamba vakangodzikirirwa, varamba vachidzvanyirirwa. Zvikanzi nhasi pane mutumwa worufu achafamba nyika yose yeJipita, asi ndoda kuti kana asvika mudzimba dzenyu unofanira kuwana makasasa ropa regwayana. Vakapiwa instruction naMwari kuti ngavauraye gwayana gono regore rimwe chete risina chipomerwa. Each and every house, imba imwe neimwe iwanikwe yakasaswa ropa padoo, pamagwatidziro emasuo avo pachawanikwa ropa. Mutumwa worufu akanga asingapindi. Bhaibheri rinoti zuva iroro mutumwa wakafamba mukati menyika iyoyo yeIjipita. Haana kufamba achisarudza dzimba, akafamba dzimba dzose. Pakawanikwa paine ropa, hakuna dangwe rakaurayiwa. Matangwe edzimba dzose kwakawanikwa kusina ropa, kwakafiwa, kwakava namariro. Kana baba vari dangwe vaifa, dangwe repamba ipapo rafa. Mai kana vari dangwe vofa, dangwe remombe, dangwe rehwai, dangwe rechii remhuka, matangwe ose akaurayiwa nejudgment yakabuda kubva kuna Mwari munyika yeJipita nemhaka yekuti imba iyoyo yakanga isina ropa. Ropa rokusasa rakasaswa navana vaIsraeri, ropa regwayana rakasaswa navana vaIsraeri mumagwatidziro edzimba dzavo. Rine zvarakataura kumutumwa worufu, kune zvarakataura kune ngirozi yaifamba ichiuraya vanhu. Vaiti kana rasvika, vasvika pamba ine ropa, raitaura kuti this house is under the blood of the lamb. Iyi imba inochengetedzwa, inorwira. Ropa iroro rakataura protection, ropa iroro rakataura kuchengetedzwa, ropa iroro rakataura kurwirwa. Vese vaive mumba mune ropa hakuna akaurayiwa, nekuti ropa rakanga rakasaswa pamagwatidziro edzimba dzavo. Ukadzika neshoko raMwari uchifamba naro muOld Testament, tichitaura nyaya yeropa rokusaswa. Leviticus chapter 16, kamwe chete pagore muprisita waipinda muHoly of Holies, munzvimbo tsvene, akatakura ropa remaburu achienda naro pachigaro chenyasha. Aiti kana apinda kamwe pagore achiita chinonzi shumiro yokuyananisa, Atonement Day, aisvika neropa iroro orisasa pachigaro chenyasha, obuda kana arisasa pachigaro chenyasha paareka yaJehovha. Kana obuda, vanhu vaIsraeri vakange varegererwa zvinhu zvavo, vakange vayananiswa naMwari wavo. Saka ropa iroro rokusasa revana raitika pa Day of Atonement pane Leviticus chapter 16 raitaura kuyananiswa kwavana vaIsraeri naMwari, raitaura kuregererwa kwezvivi zvavana vaIsraeri nekuda kweropa rasaswa. Saka aibuda muprista mukuru woita an announcement, wodaidzira kuti zvivi zvenyu zvaregererwa mayanana naMwari wenyu nekuti ropa rasaswa pachigaro chenyasha. Saka ropa iroro rokusaswa raitaura kuregererwa kwezvivi zvavo, ropa iroro rokusaswa raitaura kuyananiswa kwavo naMwari. Pana Hebrews chapter number 9 pa verse 11 kusvika pana 14 tinoudzwa ipapo kuti Jesu Kristu wakapinda munzvimbo tsvene-tsvene yokudenga. Haana kupinda neropa ramakwai,
haana kupinda neropa rembudzi, haana kupinda neropa remaburu, akapinda neropa rake rinoera, ropa rake risina mhosva, ropa rake risina chipomerwa, apinda munzvimbo tsvene tsvene isina kuvakwa namaoko avanhu, akanosvika akanosasa ropa rake pachigaro chenyasha. Akanosasa ropa rake pachigaro chenyasha. Saka ropa rokusasa ratiri kutaura pano iropa raJesu Kristu. Ropa raJesu rakasaswa pachigaro chenyasha. Rinotaura pamusoro pewese atendeuka. Wese atendeukira kuna Mwari akagamuchira Jesu. Atendeukira kuna Mwari akabvuma kuti Jesu ndiye Ishe nomuponesi wake. Atendeukira kuna Mwari akatizira kuna Jesu. Iyeye munhu iye ropa raJesu rinomureve. Ropa Jesu rinotaura unonzo Bible chapter 4 verse 16 zvatine muprista mukuru anotinzwira tsitsi ngatiuyei pachigaro chenyasha tisina kutya ngatiuyei pachigaro chenyasha with boldness tizogamuchira ngoni tizogamuchira nyasha patinouya pachigaro chenyasha ropa Jesu rinotireverera ropa Jesu rinotaura zviri nani ropa Jesu rinotaura nokuda kwako ropa Jesu rinotaura kuregerera kwezviri kwevanotenda kuna Jesu, ropa raJesu notaura kuyananiswa naMwari kwevanotenda kuna Jesu, ropa raJesu notaura pamutopo rugare naMwari kune vaya vanotenda, ropa raJesu notaura rusununguko noruponeso. Bible rinotiro kuna John chapter 3 verse number 16, Mwari wakada nyika nokudaro akatuma mwanakomana wake akazvarwa ari woga kuti ani nani unotenda kwaari haaparari, ani nani unotenda kwaari haafi, unowana upenyu usingaperi, sei asingafi nekuti kuna Jesu Kristu wakafa panzvimbo yavatadzi, wakafa panzvimbo yedu vatadzi, achifira zvivi zvedu, hatina chikonzero chokuparara, hatina chikonzero chokurambwa, tinogamuchira upenyu usingaperi nekuti ropa iri rinoti kana wamugamuchira Jesu ukauya pachigaro chenyasha rinotaura upenyu usingaperi kune vanotenda. Ropa raJesu rinotaura kuporeswa kwevanorwara nekuti pamuchinjikwa iwoyo Bhaibheri rinoti iro wakatakura matenda edu, wakatakura zvirwere zvedu ari pamuchinjikwa. Saka patinouya pachigaro chenyasha ropa raJesu Kristu rinotaura kuporeswa kwevanorwara, rinotaura protection yavanorwara. Kana uri pasi peropa raJesu wakachengetedzwa, kana uri pasi peropa raJesu unorwirwa. Ropa raJesu rinotaura favor yaMwari. Kana wangova pasi paro ropa irori raJesu Kristu, favor inokuteverera. Ropa raJesu rinotaura kudzivirirwa nokuchengetedzwa kubva kuna Satani. Satani unofamba, Bible rinoti achizova seshumba inotsvaka waingaparadza. John 10 verse 10 inoti imbavha inouya kuzoba nekuuraya nekuparadza, kunzoko kuna Satani, kunzoko kune madhimoni, kunzoko kune mweya yetsvina inotsvaka kuparadza upenyu hwavanhu, inoparadza utano hwavanhu, inoparadza fuma yavanhu, inoparadza mamarriages avanhu. Chipi nechipi chakanaka chaunobata namaoko, chaunovaka neruoko rwako, kuna Satani unotsvaka kukuparadza. Haaparadzi nyama yako chete, haaparadzi mabasa ako chete, unoparadza nomweya wako kuti iwe kana wafa utadze kuenda kudenga. But ndine shoko kwauri hama yangu rinoti iro ropa raJesu rinotaura kudzivirirwa. You are protected by the blood of Jesus. Under the blood of Jesus Christ you are safe. Enda pasi peropa raJesu. Vana baba nana mai ngatiendei pasi peropa raJesu. Vakomana vasikana ngatitendeukei tigamuchire Jesu. Ropa rake ritikomberedze ritikave, ropa rake ritidzivirire, ropa rake ritirwire. Rirambe richitaura kuna Mwari, kune mweya yetsvina imwe inouya yoga, kune mweya yetsvina imwe inotumirwa navanhu, imwe inotumwa nehama kuti irwisane newe, irwisane noupenyu hwako. Asi pasi peropa raJesu rinotaura protection. When you are under the blood of Jesus uri protected, wakadzivirirwa, wakachengetedzwa. Makomborero ndozvaanotaura, ropa raJesu ndozvarinotaura. Haritauri kutukwa, rinotaura zvese zviri opposite nezvaitaura neropa raAbel. Ropa raJesu rinotaura kukunda. Revelation chapter 12 verse 11 inoti iyo kwakavapo kurwa kukuru kudenga, hondo dzokudenga
zvichitungamirwa naMichael, dzakarwa naSatani, achirwa navo, asi Bible rinoti Satani haana kukunda, wakakundwa, akakandwa pasi penyika, akapanzika gandwa nomugungwa. Ndobva zvanzi zvokoyo nyika, hokoyo newegungwa, nevagere mamuri, uyo Satani wakandwa, wauya kwamuri nehasha, unoziva kuti nguva yake ipfupi, asi vakamukunda, vakamukunda neropa regwayana, nokupupura kwemuromo yavo, kana vamugamuchira Jesu, kana vamutenda, kana vamubvuma, kuti ndiye murevereri wako, ndiye mufiri wake, ropa rake, rakadeuka nokuda kwako, kana vamugamuchira, irori ropa tinomukunda naro Satani, tine kukunda neropa raJesu, tine kukunda neropa raJesu, takamukunda neropa raJesu, tinopupura ropa raJesu nemiromo yedu, tinotaura muchinjikwa nemiromo yedu, tinoimba ropa raJesu nemuromo yedu, patinotaura ropa raJesu, Satani unodedera, patinotaura ropa raJesu, madimoni anodedera, patinotaura ropa raJesu, ngiroza Satani dzinoshaiwa simba, gara pasi peropa raJesu, zviise pasi peropa raJesu, tizira pasi peropa raJesu, rinotaura kukunda, ropa raJesu rinotaura promotion, rinotaura elevation, chese chakataurwa nomuvengi, ropa raJesu, rinotaura zviri opposite, chese chinotaurwa navaroi muupenyu hwako, ropa raJesu, rinotaura zviri opposite, chese chaunoda kubva kuna Mwari, chaunokumbira kuna Mwari, uchinamata, Jesu wakazvitenga neropa rake, nyasha dzatinoda dzakatengerwa iwe neropa raJesu, chese chaunoda chinowanikwa kuna Mwari, kwete nemhaka yekuti uri mutsvene iwe, kwete nemhaka yekuti wakarurama iwe, kwete nemhaka yekuti wanyanya kunamata iwe, kwete nemhaka yekuti unotsanya kudarika vamwe, Mwari unokuitira nekuda kweropa raJesu, rinokureverera, rinotaura, uchifamba nemotikari yako, ropa raJesu noti kudzivirirwa, kuchengetedzwa, wakarara mumba mako, ropa raJesu rinotaura, kuchengetedzwa, nokurwirwa, uri pasi peropa raJesu, hausvikiriki nemweya yetsvina, hausvikiriki nemweya yakaipa, hakuna muKristu unoshungurudzwa nemweya yetsvina, ari pasi peropa raJesu, hakuna mhuri, isa mhuri yako pasi peropa raJesu, isa vana vako pasi peropa raJesu, zvipfuwo zvako pasi peropa raJesu, uchifamba rwendo, famba uri pasi peropa raJesu, zvese zvinhu zvinopesana newe zviri negative zvinotaura neropa rerudzi rwokwenyu, rudzi rimwe ropa iropa rekudzungaira, rimwe ropa rokusaroorwa, rimwe ropa raana mbuya nana tete, rofamba mukati metsinga dzako, zvarinotaura zvose zvakadzimwa neropa raJesu, the blood of Jesus cancelled, chese chiri negative chinotaura neropa redzinza, ropa raJesu ndiro raakutaura muupenyu hwevanotenda, ropa raJesu harichatauri rakadzima minyama, rakadzima urwere, rakadzima kudzungaira, rakadzima ngozi, rakadzima kufa, chese chakaipa chinotaurwa navavengi, chinorongwa naSatani, chese chakaipa chedzinza necheropa, Bhaibheri rinoti hatina kudzikinurwa nezvinoora sirivheri nandarama kubva muropa ramadzinza, kubva muropa nemafambiro emateteguru, asi takadzikinurwa neropa raJesu Kristu, ropa raJesu rinotaura zvakanaka pamberi paMwari, pamusoro pako rinotaura nyasha, gamuchira Jesu nhasi, ritaure ropa raJesu, kunyange nyika yedu yeZimbabwe ngatiisei pasi peropa raJesu, rinotaura zviri nani, rinotaura kusimudzirwa, rinotaura kubudirira, rinotaura makomborero, rinotaura nyasha, iro ropa raJesu, tendeuka urigamuchire, tendeukira kuna Mwari, ugamuchire Jesu, uve pasi peropa raJesu, risaswe pamusoro pako, rigotaura zviri nani pamusoro poupenyu hwako, rigotaura nyasha, rigotaura kukunda, ritaure makomborero, ritaure kuregererwa kwezvivi nekuyananiswa naMwari. Mwari wokudenga ngaakukomborerei, akuitire zvakanaka, ugare pasi peropa raJesu, utizire kuropa raJesu, rega ndikunamatire Mwari akuitire zvakanaka. Mwari wedu ndinokutendai nenguva yamandipa baba yekugovera nehama dzangu shoko renyu, ndinonamatira varume nevakadzi, ana baba nanamai, ndinonamatira hama dzangu dzanzwa shoko iri, baba ngavatendeuke vagamuchire Jesu, nyika yedu ngaitendeuke igamuchire Jesu, vakuru navadoko vatendeuke, vabereki navana vatendeuke vagamuchire Jesu, vaende pasi peropa raJesu, vachengetedzwe ropa raJesu, varigamuchire rigovareverera pamberi paMwari, rigovarwira nokuvadzivirira, ndatenda ndapambiri kwamuri baba, kudzwa nokusingaperi Jesu Kristu. Amen.